Tinokutokezai mabuja akanaka tauya nokudya konzewe kwanyasi zuva rochi20 mumwedzi uno wogumisirawo gore mwedzi waZvita. Tanda ipapa nonyaya yadokerera ichihwadza vazhinji yokuti Tshabangu ari kutohwira kuseenzesa usu hwaChamisa. Mabuja mati mazvoona bai wari kuti Chamisa ndiye munhu akanyangaritsa fani nozvaari kuita zvo zvisvinuba kubatori, asi Tshabangu nowabi yache wari kumutsigirawo. Izvezvo wari kutohwira kuseenzesa usu hwaChamisa, iye ari kuramba nahwo. Hino kuti zvichapera sei, asi muchatoona ipapa kuti kunyangwe nozeki nokuti kaidhiri ribodzika wachatoenderera mberi nokutowabvumidza iwo ana Tshabangu kuseenzesa usu hwaChamisa. Tikaitione hedu kwainoperera nyaya yacho. Apa mune imwe nyaya yekutenderera kwemavhiri omutemo, ipapa Moreblessing Ali akapondiwa naPius Jamba. Kwai Pius Jamba uyu agopuwa makore 30 okugara mujere. Bato roCCC raburitsa iro ritoreketa kuti ribe kufara, rakatotsvomwa kunyangwe apuwa makore 30. Wagoreketayo kutoti vanhu vari kuba ng'ombe wari kupuwa makore akawanda kudarika iwayo. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei ipapa, tinenge tichindokunyepai. Imwe nyaya yadokerera iri kuhwadza vazhinji pokare nokuita kutovhundutsa chaiko zvanga zviri kureketekazvo. Mapurisa onyika agoreketayo kutoti wakagwarasha vanhu 2 wanga vari ana mbavha pokare, wamwe 3 wakasungiwa, 3 wokuSouth Africa pabodzipo nomumwe mubiyawo wese wakasungiwa. Ipapa kwai pano 2 wakagwarashiwa nokupfurana nomapurisa, mumwe agopfuriwa muchiuno, mumwe akagopfuriwa imi parunzi pakaita kunyangara. Rekai tigoona ipapa kuti zvinenge zvipera sei. Wari kunzi wasungiwawo ndipozvo ane makore 55 pokare naNdaifi Makado kuSouth Africa ane makore 30 Andrew Masubelele kwai ano makore 30 naEmmanuel Makao kwai ano makore 22. Wese awa ndio kuSouth Africa. Warume bana agoziva nokupopotai kunoita vanhu kuSouth Africa kuti tiri kubiwa nevanhu vakunze, kuti wo kuSouth Africa wari kuuyawo munyika dzevamwe kuenda kuita zvibodzizvo. Idi pakaita kunyangara. Rekai tione kuti zvinopera sei. Zanu PF wari kuramba wachienderera mberi nokunyadzisa kwawo kureketa kuno. Ndipo munotoona kuti tiribeka tiri kuenda. Nyasi wanga wakaungana pokare kumasvingo. Gurukota rinoringana zvo zvinoitika mudunhu romasvingo. Kwayanga ari kuvhura kazambuko kasingakwanise kupesana zvikochikari 2 chaizvo, kutomirirana kuti chimwe chipinda chimwe wakomana. Tumazambuko twaisoisiwa nguva yana Smith ndio twari kuramba wachindoenda kupedza mari wachiwaka. Unobva watoona kuti paribekana chisvinu. Tapedza vanhu voda kuramba wachindonzi kwaitidedzei kuti injiniya iwo wachiita tumazambuko kakadaro, zvinoita kuhwadza chaiko. Kana chikochikari chinopinda chibodzi, chifungai kana dziri motika kana mabhazi. Paribe chisvinu idi. Rekai tione hedu kuti zvinopera zvakaita sei. Apawo tikaringa zvinochokuita nosarudzo, kwai ipapa wamwe bato roCCC wakabvumidziwa kuti wagonyorese hawo sowanhu wakazvimira wega neindependent candidate pachirungu. Ipapa wari kushaye Tshabangu kuti achauya achivagwema noshamu yache. Wairi waburika pachena ipapa kuti wakanyoresa sowanhu wakazvimira wega ndemadzimba muto naOliver Mutasa. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Wakaita sana Austalos nana Chibaya wakaramba wakati tikutonyoresa sobato roCCC, isusu ndisu wanhu chaiwo obato roCCC, saka tinosiya bato redu. Awa wakanyoresa wari wakazvimira wegani kwakutsvaka kutsigirana nehomwe dzavo kuti zviite zviri nani. Warambe warimo mudare paramende kunyange paribe chisvinu chinoburikamo. Wari kushaya kudzingiwa naye Tshabangu. Tikai tigoramba takaringa hedu. Wagare wekumasvingo kureketa kuno waenda kunzvimbo yo muguta maomo
kumahofisi wozesa kuti waende kooratidzira kuti wari kuda kuti magetsi arambe aripo. Apa zesa iri kuramba zvayo yakatodipfama iribe kana kuvhunduka. Aiwa, kwai kuwaraidza nguva kuti yanzoonoriwa. Rekai tione zvinoitika ipapa kuti zvinopera sei. Asi paribe chizvinu munotoona kutoti zviri kuitika zvizvika peno nyika yese ikasimuka ikati iri kuda magetsi peno ndokuti wavhunduke. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Tahwadziwa madokazuva ano kwaureketiwayo kutoti mumwe aimba nechikwata chojoya celebration Eric Moyo apfa. Tikuti mweya wache uzorore murugare. Wejoya celebration wo wagotoreketa kutoti wari kuhwadziwa fani nokupfa kwache. Idi mweya wache ngauzorore murugare. Mumwe muZimbabwe ari kuita tunotuzvinu Chris Shumba kwaizvezvi akusenza kuManchester United chikwata chaMhanduwe Wenhau. Aripo ipapo kwai ari kutenziwa kuti head of data operations. Tuzvinu wari kuita tuzvinu warumewa. Ndizvo tinoreketa kuti vanhu vanoziva zvavanoita wakazara munyika medu. Asi wakuru wehurumende vanoita kuakaisira kure kure. Vanoda vanhu vazvinu, vanondodayo vanhu vanondoti hongu paribe kana chibodzi chavanoramba kana kuti aiwa nhadzirisai apa. Tigoona kuti zvinopera sei. Mumwe anoita zvokuchovha mabhasikoro Mheli Ndlovu anochovhera ari muSouth Africa ari kureketa kutoti asvika nzvimbo yeBeitbridge kuti ayambuke zambuko kuenda kuBulawayo. Hwendo huno ari kuti pasino zvinodhaka. Tigoona kwainoperera. Tikaringa dzinochokuita naiyo kiriketi, zvahwadza vazhinji nyasi kuti murairidzi mukuru Dave Houghton kwai asiya basa rokuserayiridza kukiriketiko. Kutadza iko agoita wakomanawo kwai abva andoti ndichazvikona baizvi, rekai ndisiyane nazvo. Rekai tione kuti peno ana Hamilton Masakadza wachaitawo zvibodzizvo nekutoti wanoramba wachipuwa zvigaro. Apa iwo wachiri kuda kutamba unobva waita kuona kuti aiwa manyongori paribe chisvinu. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvipera sei. Tiri kufarawo kunyepa kutoti wadzimai wanotamba kiriketi wanenge wari kutamba nechikwata choIreland chowadzimai chichauya muZimbabwe mumwedzi uri kuuyayu. Wari kuuya kotamba mitambo yoma-T20 mishanu wogotamba nomutambo yoma-ODI mitatu. Tikuti makorokoto dai zvatoramba zviningidzira. Toringa dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa kwai guta raSimonstown pachirungu kwai izvezvi kuri kuvhiringika nonyaya yemwoto zvokutoti wanodzimura mwoto wanopfuura 300 watoriko wari kutadza izvezvi. Wakomana dai wandoita tuzvinu zvapera izvi. KZN kwai kuno mumwe anozviti mufundisi akaroora wakadzi wanosvika 20 gore rino. Apedza kwakutanda kuabira pokare akawabira zvinhu zvinoita $3 million. Kwai ipapa atosungiwa. Rekai tigoona kuti inopera yakaita sei nyaya yacho, kuti asungiwa zvinopera chere kana kuti zvinoenda nokupi tinenge takaringa. Kumwe kuhwewa rutekwa ticharamba tichindoita ipapa yenyaya iri kukonzereswa naiye Starlink yuyu wakomana Elon Musk. Kureketa kuno atobaka moto muEswatini akutokwanisa kupa vanhu dandemutande zvakanaka. Kwai ipapa dandemutande muEswatini unotoriboya wabhadhara churu chibodzi pamwedzi chomarandi. Unobva waona kuti Zimbabwe tiri kuramba tichindosara nekusara nokuti kuna vanhu vari kuda kudya ipapa pasingadiwe kudyiwa nevanhu. Wakomana zvakaita kuoma. Pokare kuDRC sarudzo dzenge dziriko nyasi dziri kuramba dzichindoenderera mberi ipapa. Vanhu voDRC kuSouth Africa chaimo wangu vari kuenda kovhota munzvimbo yoPretoria. Idi wabi yedu zvavo. Ukaona tichikundiwawo nonyika inonga DRC. Paribe chedu wakomana. Tondoramba tichindoshuvira kuti zviite zvisvinu mapfene aya abve zviite zvakanaka. Tanzania kureketa kuno iri kuwaka gwenya richapedza nyaya yawo yokutambura nonyaya yemagetsi. Kureketa kuno wagotoreketa iwo kutoti kutanda gore riri kuuya mwedzi uri kuuyayu wanenge watobatidza 235 megawatts pachirungu.
omagetsi kuti watande kuita kuti magetsi aboyeke kwese kwese wabedu zvavo. African Development Bank yagoreketa kutoti yakubisa vanhu vayo wabasa wayo wese kubva munyika yeEthiopia, kubva ipo warashiwa wavo wati wari kuzvidaba izvozvo kusvikira Ethiopia yanadzirisa zvinhu zvainofanira kunadzirisa. Tione kuti zvinopera sei. Imwe nyaya nyasi yaita kuvhurunga vanhu vazhinji kwai kuAmerica kwaitiwa kunge kwakutongiwa noZanu PF kureketa kuno. Toona kuti Trump arambidziwa kupindapo kare musarudzo dare guruguru munyika yokuAmerica ko iri kuColorado. Wamuita zvakaitiwa kasukuwere zviya rekaitoonekwa inoperera, asi kumberiku kuno nyaya wazhinji waribe kufara nozvaitikazve, asi tikaiti goramba takaringa kuti inopera sei. WaJoe Biden aiwa wachatopinda nomanhede zvawo waripo ipapa pasarudzo dziri kuuya dzikana zvadandi. Tiri ipapo zvedu mabuja, rekai tigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.